Matthew 17 verse 16. Matthew 17 verse 16. I brought him to your disciples, but they could not heal him. Ndibaba vane mwana anga aine challenge yezvipusha, or he was epileptic. Zvainzi zvikamubata zvaimuisira mumoto, zvikamubata zvaimuisira mumvura. So vari kupa a complain kuna Jesu kuti, "I came with him, ndakauya naye kuvadzidzi venyu, vakamutadza." Ndoda kuti ndibvise mindset yekucomplaina, tipanane a mindset yekugona kuona zvakanaka in the midst of trouble. I know it's tough, it's hard. When things are hard, you are designed kungoona how hard things are, but ndoda kukupa the other side musituation iri hard. Baba vari kucomplaina kuti zvikamubata zvinomuisira mumoto, zvikamubata zvinomuisira mumvura. Chimwe chinhu chavaifanirwa kungotenda, despite these challenges, the boy was still standing, nokuti zvaimubata zvomukanda mumoto zvaida kuti atsve aparare, zvaimubata zvomukanda mumvura zvaida kuti anyure, zvese zvaingoda kuti afe. Chirwere chakatoya pauri, mudikani, ndichiparidza kudai, hachina kuuya kuzotandara newe, chaitova neassignment from the pit of hell to kill you. Poverty yakataka upenyu hwako ine assignment to destroy you. But why are you still standing today? That's the reason yandoda kuti tionesane a mindset, yandoda tionesane kuti there is more zvatinogona kutenda nazvo Mwari in the midst of trouble. Baba ava, although vari kucomplaina, vari kuda healing yemwana, zvakanaka kwazvo, but chirwere chaiti chikamubata chomuti mumoto, chikamubata chomuti mumvura. Zvese izvozvo vari kuti, "Ndakauya naye kuvadzidzi, vakamutadza." Ko kumbova nethis mind yekuti nyange vadzidzi vakamutadza, but moto watomutadza, mvura yacho yatomutadzawo? Havasi kuona that side, vari kuona kukwindikana kwemadisciples. And I want to show you something in life. Madisciples, nyange baba vakauya nemwana kumadisciples vachiti vakatadza, there is a level ririmo munyasha, mugrace, dzekuti madisciples pavaitonamata nemwana, nyange baba vasina kuona the desires result chaiyo chaiyo yavaida, there was also grace kubva kumaprayers evari kunzi vakakundikana to sustain the boy until the day raanouya to the master, who is Jesus. There was grace to sustain the boy despite challenge kusvika azouya kuna Jesu. I will take you to the medical side. Munhu akarwara anogona kuwanirwa mumwe mushonga iye anonwa achisustainwa kudai, for example mapain killer, kusvika munhu azowana mari yekuenda kusurgery, azowana mari yekuenda kuna chiremba kana kuoperation. Pane paanogona kusustainwa neimwe mishonga. Haipedzi hayo dambudziko, but inomukeepa on kusvika azowana chiremba kana kuti kuzoenda kuoperation. So instead yekumboappreciata nekutenda zvakakusustaina, unogona kubatwa nemindset yekuti, "Ah, zvaifanira kunge zvakaita kudhara, ava vakakundikana." That's why I always tell people this, ini from my own understanding: munhu akabva kuchechi kwaabva akazonopinda kune imwe chechi, no matter kwaaenda, the man of God or the woman of God is more gifted kana kuti ane a certain dimension of grace dziri greater or bigger than kwaakabva. Hapana paunofanirwa kushora nekutuka kuchechi kwawaipinda kana waakundopinda kune imwe chechi. Why? Nokuti first step chakatoita kuti uzive kuti kuna Mwari ichechi iyoyo kwawaipinda. Nyange waenda pane dzimwe nyasha neimwe, hauna kuchinja Mwari pawaenda kune imwe chechi. Wachinja grace nevanhu vari kushandiswa naMwari neimwe nzira, but uchinamata Mwari mumwe chete. Mwari wawainamata kuchechi yawaipinda ndiye wawakunamata kuchechi yauri kupinda futi nhasi. Hauna kuchinja Mwari, wakachinja chechi. Zvichida une zvawakatevera, une zvawakakutsondora, une zvawakaona zvakati nakei kwawakaenda, but chisina kuchinja ndiye Mwari. So hauna kodzero, hauna right yekutaura zviri negative, kutuka kana kushora kuchechi kwawaipinda. Maybe waenda kuna church, kuchechi kuna evangelist, pastor, dzimwe nguva waenda to the prophet, and the prophet ari kuprofita in your life, woona sekunge wanga wakarasika. Wanga usina kurasika. There are dimensions of grace in the things of the kingdom. So vadzidzi vari kunzi ndakauya nemwana wangu kwavari vakatadza, havana kutadza, vakaoperata padimension yenyasha dzavanga vainadzo in that time, and the dimension yegrace dzavanga vakapiwa dzakatosustaina mwana uyu mumoto nemumvura. Moto wakatadza kumupisa akatsva akaparara, mvura yakatadza kumunyudza akasuffocata akafa. The boy was still standing. Grace dzakakusustaina kuti usvike pane greater grace dzinoda kuremekedzwa. Normal inature yevanhu, ukachitarisa munhu anenge ava successful mulife anogona kutaura achiti, "I remember my lecturer at university, I remember my lecturer kudii kudii, I remember this and this kucollege and everything." Nobody ane mindset yekuti, "I remember my grade one teacher akakudzidzisa kubata peni, akakudzidzisa 1 plus 1." Kuti uzobata dzimwe maths dzese, une foundation yakaleyiwa nemumwe munhu waunogona kutora for granted today. Ticha wegrade 1 alecturer pauniversity vane value one mulife mako. Vakainstalla knowledge, vakakupa understanding, and the greater one to shock you is the one akaleya foundation. Zvimwe zvese zvaakuvakirwa pafoundation, pastructure yakaleyiwa kare kumashure. Ticha wegrade 1 haakupe certificate ringakupe basa, but anopa foundation yekuti kana wakuzoita zvinoitisa basa uve nekuziva neimwe deeper understanding. So baba vari kucomplaina, ndakauya naye akamutadza. Chaari kuti kukundikana, ane desired result yaaida kuona isina kuitwa, but ane imwe result yaasiri kuona yakaitika mumunhu waari kuti akakundikana kana kuti akatadza. Remember, munhu wese anounzwa naMwari mulife mako, vamwe vanounzwa for a reason and some for a lesson. Vese vari important, saka Mwari akavatendera kuita come across your path in life. Never speak bad against any man or woman of God akatenderwa naMwari kutaura muupenyu hwako. Nyange uchizoona sekunge wanga wakarasika ukazoenda kune mumwe pastor, wanga usina kurasika, nokuti hauna kuchinja Mwari, but wachinja manamatirwo neimwe understanding nedzimwe grace kwawaenda. But the basic thing, wakaudzwa kunzi Jesu anokuda, ukapa upenyu hwako, ukatendeuka, ukazochinja chechi, kwete Mwari, kwete Jesu. Aiwa, vhangeri rawakapiwa rakaita kuti uti, "Handichada zvekunyika, ndaakuda Mwari." That was the foundation, the basic yekunamata kwako kwese. But baba vari kuti ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakamutadza. Mweya usatenda unounzwa nekuda kwekuti unotadzawo kuona zvimwe zvinhu zvakanaka. Tine matauriro atinoita kana taa pane imwe level yekugona kutsoropodza mamwe malevels ataiva. Saka uchaona neimwe nguva ukanzwa munhu achipupura kuti ndakaropafadzwa, ndaane bhasikoro, iwe kana uchifamba neBenz, sometimes testimony iyoyo kwauri haina kana value, haina zvainoreva. But at that stage somebody is celebrating and praising God. Saka statement yekuti God is good all the time, all the time, including my bad times, he is a good God, including matimes yekuti zvinhu zvavo zvakaoma zvisingataridziki, but he sustained you, he gave you the grace to live. Saka uchiona kuti nyasha dzekutorarama, chipo cheupenyu, is one of the greatest gift you need in life. Why? Nokuti zvakanaka zvese zvaunoshuwira muupenyu zvinotongouya bedzi kana uri mupenyu. So value yelife is the basic in everything mulife. Zvese zvaunoti, "I believe God for this, next year I want to do this, I want to do this," as long you are alive, ndo zvakupa afoundation yekuti zvinhu zvigoitika. Saka pamwe pacho hauna zvinhu zvakawanda mulife, but une life yakawanda mukushaya zvinhu, and we don't see the grace in it. Ndauya kuzodyara mweya wekutenda mauri, mudikani. Ndauya kuzodyara this kind of understanding yekuti in all the times, even uchiwisirwa mumoto kana mumvura, don't complain. Ukaona moto uyo wakutadza, mvura yakutadza, nyange wambowira, kuda kuti paaitowira mumoto aibuda, akawira mumvura aitobuda, kuti patova netestimony yekuti aiti kumoto, kumvura, inyaya yekuti kwese kwaaienda achiwidzirwa ikoko aidzoka back, wairisa. So kune dzimwe nyasha, nyange vadzidzi vakamunamatira, ane nyasha dzaakatakura. dzekuti he was a survivor in hard times. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you.